Muri yeZimbabwe aiwa muzara nhasi mabuda nhau dzinokashikamadza, nhau dzatinoona kuti SADC zvanenge iri kutoona zvoitika muZimbabwe, nekuti SADC inoresponda ichiti mnangagwa ava kusachamisa mukona kuburitsa nekubvisa kwaari kuita vanhu maCCC councillors nemaMPs paballot, kuisa chamisa mukona kuti agoaccepta GNU yaari kurequesta. Sasa taendera mberi nenyaya iyi ndokuridza chibva wasubscriber wolike wochina on the bell icon tambochana mabvisa ndokupa pano paZim News Live. Notiri kuona kuti pana panya iri kubuda muAfrica Beetle Wind chinzi meanwhile the ZANU-PF leader Emmerson Mnangagwa has been trying hard to get Chamisa into a GNU with the ZANU-PF. Don't listen to what they are saying in public. Mnangagwa desperately want Nelson Chamisa to get into a GNU with the ZANU-PF. All government systems are grinding to a screeching halt. SADC leaders are avoiding and isolating Mnangagwa. SADC is still clear on its position on Zimbabwe. The past elections in Zimbabwe fell short of the received SADC guidelines and principles. Some reason Zimbabwe knows what to SADC kuti aiwa Mnangagwa ava kuisa Chamisa mukona kuti Chamisa give up azongo accept GNU kuti vazongoita government of national union kuti vazongoita utikamiri humubatanidzwa nevanhu vezanupf. Samuri yeZimbabwe chimbombotudza pamusoro penyaya iyi kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, uye nokuona kuti aiwa SADC inoratidza kuti iri kuona sezviriitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka hope iripo vanhu veZimbabwe. Saka pinda mucomment section medu mupotudza mafungiro enyu kuti muri kudii pamusoro penyaya iyi. Haiwa pinda mucomment section muchilike kusubscribe pachinotina on the bell icon. Taramboshana mabvisa ndokupa pano paZim News Live nekuita zvese mahara.